zvatichaita kune timu ichatungamirwa naReverend Dr. Bob. Ichafamba ichitaura. Kunoku kuchadiwa every second, kuchadiwa lay leader, kunodiwa PPRC chair, kunodiwa delegate venyu nevafundisi venyu. Kwese usangana nemamwe matunhu kwese. Timu iyo ichauya ichidzidzisa. Kwatiri kubva nepatiri kuenda. Chandinozwa ndechekuti mashoko emanyepo ndo anokasika kumhanya maningi. Asi ndinozivawo kuti kana chokwadi chauya, manyepo achatiza. Saka ikoko tichadzidzisana kuti tiri kubvepi, tiri kuendepi. Book of Discipline ranga richigokotwa nevamwe vachakuvhurirai maparagrafu nezvese zvakadaro. Asi zivai kuti takachengeteka. Haleluya.